Going back home. Akuitira nditsike kufutaiwa. Private airports all the way. Ino life yangu. Ndo zvatakanamata izvi handite. Chirara mumakomo mese muyamene. Hantakunzi takaromba. Ichokwadi takaromba sweet. Right. Muri yeZimbabwe kana uchangoplaya mavideos epanapa usaskipe button iro rakanzi sponsored pakabuda mavideo kanzi sponsored usakaskipe ka video ikoko zvinobatsira kuti tiwanewo mari kuburikidza neka video ikako tiwanewo mari dzedata. Muri yeZimbabwe kusubscribe mahara uchina on the notification bell kuti pese panenjana manjidzoka news updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Muri yeZimbabwe first update yandinayo i-update iyo yasewiki neuchivhayo. Sewiki neuchivhayo nava amai Lulu mai wiki neuchivhayo anochizonzwa kuti Lulu vobuda maspeeds social media vachitaura kuti isusu takaromba. Mutauro wai takaromba hanzi takapinda mumakomo hanzi takaromba. So like usem tiona video apedza kuona video tazvoda kuka comment section usaskip this video noti ndine next update mushure mekunge tanzwa Jamaster anoimba musambo iyo wezimdanzo wekuti lo Mwari abuda achireplya Passion Java. That's when you first update. Going back home. Akuitira nditsike kufutaiwa. Private airports all the way. Ino life yangu. Ndo zvatakanamata izvi handite. Chirara mumakomo mese muyamene. Hantakunzi takaromba. Ichokwadi takaromba sweet boss, takaromba mzimu unoera ega. Takaromba Gabriel. Ndicho ichokwadi ichocho. Aiwa. Chada. Ndoya kurarama nayo. Next update iyo ya Jamaster mukomana wemascrew bande yelo Mwari hitmaker abuda maspeeds social media achireplya Prophet Passion Java mwanoti Prophet mwanoti Passion Java. Izvozvo achiti mumwe munhu anogona kutsvaga mbiri kuti zvisimudza nezita rako achiti inini ndapera izvo ndiye apera. Akusiye mtiona video wapedza ona video tazvodofika comment section. Much love. Yeah, man, no life, guys. He's a Victor Boyo. Wagwanja people. Banda. Wagwan over there so. Ndiye mbuya vakatadza mujakaranda sandini ndakatadza mujakaranda endai munotsvaga mujakaranda uwe mujakaranda ndiye mbuya vakatadza mujakaranda sandini ndakatadza mujakaranda endai munotsvaga mujakaranda uwe mujakaranda mumba medu takabarwa tiripo mumwe nemumwe akabata chipo asi nhamo yakanga iripo ende nanhasi ichingoripo. Yo, one to them. Ndiye mbuya vakatadza mujakaranda sandini ndakatadza mujakaranda endai munotsvaga mujakaranda uwe mujakaranda ndiye mbuya vakatadza mujakaranda sandini ndakatadza mujakaranda endai munotsvaga mujakaranda uwe mujakaranda ndiye mbuya vakatadza mujakaranda sandini ndakatadza mujakaranda endai munotsvaga mujakaranda uwe mujakaranda. Yo guys, ene munotsvaga mujakaranda. Pane nyaya yedango addressa yesong inonzi Hello Mwari. Pakabuda Hello Mwari guys.
pane madhezi anzasiseka ashande naJava mazokutanga so vanamuti vanditi handei kuTanzania maizi handiti hanzei kuTanzania kwekuya ndoda kuroesa collab naDiamond Platinum vanati ndoda kuroeswa collab naDiamond Platinum kaidi vanatokonfirma matikets aya anga atotengwa kuzi tiende kuTanzania ndikusvika kuTanzania kwekwe ndikuchinjirwa gepi maizi ndabva ndachinjirwa gepi reyara ndikudzi iwewe pane toda kurova Hello Mwari remix because angaona kuti Hello Mwari hapana zita rake ende madhezi ese ndaingoshedzera kuti passion Java because ndaiona kunge pamwe mbinga inokwanisa kutibatsira but as you see kuti vanhu vese vakaenda kunashi itori record label ratototembawo muZimbabwe kuti record label rakanosumudza ana Saint ana Nishati nana pana Reima chichichichichi zvokuti vanhu vakasiyana unonga wasiwo palebheri rinani but vamwe vanhu vanenge vachitotsvaga isusu kuti vakwanise kusumudza mazita avo kwete kuti vasumudzire maartist maiziva saka ndaenda kuTanzania kuya ndasvika kuTanzania ndopandakanochinjirwa mabooks ndakunonzi aiwa iwewe kurowa nani naItham Kim rest in peace iTham Kim out of Tanzania ndachinjirwa pandati kwemimi wai mukuchinja gepi zvokuti angopatani ndakazomborwadziwa naye kuti nini aiwa hazviite guys vanhu ndinobleswa zvinhu zvakasiyana maizi keti wati rakazoitira angopatani nderava madhira because inini angandiudza kuti da kuti usaine bepa rekuti ini uite artist wangu pandadaiwa Java inini ngatingoitai madhiri edu tibva tangopedzerana maiziya ipapo kwete zvekuti wewe ondisainisa mapepa inini handisiri saizi yekusainiswa bepa rekudzi inini ndotombanywa waizi saka ndonyaya ndangoadresa yekuti Hello Mwari yaye paremix ndo paida uzokwana-kwanawo kudai nekudai ndosaka angakarowa maprocesses ake kuti uyu ndotongomunyepera kuti zoni uri kunorowa collab naDiamond Platinum ndikati ranga riri rimwe level kairi maize ndopandakadzoka ikoko ndakatsamwa guys zvokuti mufesi ye ndasada kumuona because akandibetraya maiziya officially I was in a good relationship with Tinashe Mtarisi. Officially Mr. Mtarisi vaiti Jamaster munhu uyu munyazoshanda boy and bo munhu uyu mutori bo chichi but later on unotozorealize kuti binga ndakatizira aisiriyo vaiza patenda ku wrong move but hapana tikungo haisinya yehondo kana data sei but ndingoda kuedza kutaura kuti Mr. Mtarisi vakatofungwa idea yavo yekuti agandigadzire National Rhythm vagadzira rhythm rake Jamaster ipapo abva anopindochi parhythm zvisina hondo mukati zvekuti ndakatopushwa nevanhu vakawanda big up nosof to Zim Celeb Staff G's ndemumwe munhu akaisa ruoko pachinhu vanhu vakawanda ana Mr. Putiti vachiita sei vachitoposta big up nosof Mkoma JP to the Fifth Road vakatomboendoza song chichiye stuff but munongoziva zvinoitika muupenyu guys ndezvekuti ndokononzi ndikutaura zvakashata panapa pamusoro pemunhu wandakamboshanda naye ndisingataure zvinhu zvakanaka zvaakaita chinhu chakawani chandoziva kuti chakanaka chakaitwa naPassion Java guys handikunyepera muupenyu hwangu ndichekuti sanganisa naFantani bozi papo pampani tunyaya yetu andoitiko naFantani saFantani awanga wari hasha mukoma wangu maiziya vatakotozoti bo sorry mukoma nyaya pedzatoita se padzapera ndo one bond raakabatanidza iroro muupenyu hwangu chete zvimwe zvese izvi vaitoita zvinhu vachitoziva kuti aiwa toda kugadzira zita raJava maiziya saka zveHello Mwari muziya it's all about Nash TV and hapana patingambodzoka kumashure tisingaziva kuti chakatanga ndo chakachenjedza maiziya to the flip to the world
saka ndonyaya ingoripo guys. Ndamboposta nchitida kumbogeza sezvo mukuzoona kuti ndatigezegezei kuti ndiwe ndinatsokutsanangurirai kuti elo Mwari ndekunash maizi. Saka mukomana uyo anenge aida kungotrendo achingoshandisawo mapatterns evanhu zvekuti ndakadhiniwa handikunyeperai ndakatsamwa pandakaendeswa kuTanzania ndichinzi iwe weda kuitsa collab naDiamond Platinum ofichi ndakazosvika ikoko pandapuwa upcoming panangozongoratidza upcoming lacho kuti hapana ndogona kukuitsochi zvinhu ofichi kuzonzi ndangozodzoka ndisina chinhu chandaita zvandisingaite because anga atodhiniwa kuti sei inini ndisina kuzoiswa zita rangu naJamaster pasong. Then pane Baboon, handizoti Baboon here kana kuti Godzilla kana kuti chii rakandishedza kupodcast ndobva ndaramba because mukona tumwe tumapodcast tunoroya maartist guys maizi zvokuti vamwe vanhu vanenge vachibvunzwa tumaquestion tumwe tusirito tusingafaniri kubvunzwa. Saka ndozvinhu zvanaida kungoadresa chete kuti mukwanise kungoziva kuti endai munotsvaga muJacaranda. Ndine song yataburitsa and tine song yatinayo totoziva kuti song ndo yakatibata worldwide inonzi Bawa. Takaburitsa Bawa plus kumira kumboimba hakuzi kunzi munhu hanzi apera kana kuti sei guys. Isusu semaartist tenchida nguva yekumbo-diagnosa industry munyatsoziva kuti zvizvi kuitika and stuff. iBaboon hamene kuti Baboon here kana kuti ndiGodzilla but akandishedza kupodcast guys handiri kunyepera akanditi uya titepo ndikamudza kuti iwewe uri hamene alright but ndonyaya ingoripo ndosaka ane bitterness because munoziva kuti inini saJamaster and man of peace maizi and man of peace ndoda kuti maworks angotaura ega kwete kuti techida kuti unge toda kushaudhana and whatever. So ndonyaya ndangoadresa guys kuti elo Mwari ana levels aritoziva nyangwe levels aritoziva kuti elo Mwari yanga it's a Nash Nation Redeem 2 rekuNash TV maiziya and then zvinenge zvakuzotaurwa nevamwe izvi zvemanyepo but ndo chokwadi chizere. And I think ndamboita kanga video so mota kudhara ndichitoti levels akandipa $1 ndichiti ndikwanise kunorekodha song kuchisport vandotiti iwe mfana wangu chingouya waiza because ndane 50 cents ipapo amana kuti ndikwanise kungoita kuira kombi ndikwanise kuenda kustudio ndozvinhu zvakaitika pana elo Mwari. Saka fesu yaana kana hendi rake raakaisa paipaya because hadziko neuyo eza maiziya ndosaka pasina kana zita rake, hapana zita rake paHello Mwari zvokuti pa remix iya ndo paakazoiswa zita rake because angamboibato 1 anga aninyepera futi ndo I was very disappointed nemunhu here because anga anyepa and munongoziva kuti kunyeperwa wasvika zvafanana nekudhampwa kunyika kwausingazive unenge wangoita any option yanenge yangotaurwa nemunhu here. Saka thank you so much guys, I'm out. Jamaster say so. Oyo ena munotsvaga muJacaranda tine song yanyowani yatakaburitsa naJasigina inonzi muJacaranda. Respect, men of peace.